Nokudokeza iwana manduwe dzine nhaudzo manhoko dzozuwa romakumi mairi nombiri mwedzi uno waGumiguru. Chirongwa chokutenga zvokurimisa zvakaita sematirakita nezvimwe kubva kunyika yeBelarus paichiri kuenderera mberi. Hurumende iri kuti chirongwa chokutanga wakatoita wakapedza, apa pakupinda chirongwa chopiri chomari inoita iyo mamiliyoni ekuAmerica 50 Hurumende iribe kureketa kuti mbanani wagopuhwa mumasuremu kana kureketa kuti mbanani wagopuhwa pari zvino. Izvi zviri kuitika kwechipiri nokuti zvakamboitika mumazuva anagono maridzo dzikandorohwa. Guta roHarare kwai richagogara riribe mvura kubva nguva dzonhanhatu dzomanhoko anyasi. Izvi zvareketiwa nowakuru weguta wachitiwo mishonga yokuchenesa mvura kuMorton Geoffrey ndiyo iri kusaika. Watiwo bazi rohurumende rinotera mitero rozimura ndiro riri kuita kuti wareke kuwana mishonga iyo wanoda. Idi zvakatooma. Wamunangagwa wari kuenderera mberi nechirongwa chawo chokugodzvenyerera vanhu. Kureketa kuno wagorewa iwo kuti waakuda kusunga mabhaudhi kuti masangano anosenza akazvimirira ega apinde panyatwa. Kwai masangano ari kukonzeresa kuti vanhu vagosikinye tukono kana kuti vaone tsetse zvakanyanya zvinoita kuti hurumende irambe yakapinziwa pakanyangara nevanhu vanenge vachibvunza. Zvikoro zvofundo yepamusoro idi zvaakutenga majere. Kureketa kuno vari kunge vari pakwekwe nezvimwe zvikoro kwai wagonzi wagopiwa zvokudya zviribe kana anogona kuzvidya. Kwai kuchagenge kuchibikiwa sadza regani nokabichi kana kuti mangwanani kuchipuwa chingwa nomvura inodziya, gwii kupuwawo notii kana nezvimwe. Paribe kana shuka kana tumwe tunonakawo kana zvimwe zvinochinja kuti wadyewo zvimwe zviri nani. Wana chiremba waburitsa pachena kuti mubvana weMDC Alliance Joanna Mamombe ari kufanira kurapiwa. Wati ari kufanira kurapiwa kuzvirwere zviviri zvinosanganisira kushungurudzika kuzhinji. Tinomushuvira kupora kwakanyanya kunaka nokuchimbidza. Kwai nyika yeZimbabwe imwe yenyika shoma shoma mudunhu reAfrica riri kukwanisa kuendesa urongwa hwekuti vari kuita sei nonyaya yekodzero dzevanhu. Izvi zvareketiwa nebazi rinoringa nezvekodzero dzevanhu pasi rese roAmnesty International. Tinoti pamberi nazvo. Vanosenza mumigodhi kwai vagopuwa mari yaingidziwa inosvika mu20 kubva muzana. Mari iyi yaingidziwa zvokuti haakutanga kupinda mumugodhi anonga achitambira mari inoita $10,000 zvomadhora emuZimbabwe. Mari yawaimbotambira yainge iri ichandopfuura $14,000 zvomuZimbabwe muno. Tinoti zvakanaka izvi. Tiringedzo pasi rese. Nyika yeZambia yaenda kunyika yeAnglo-American. Nyika yeZambia yaenda kusungisa kambani yeAnglo-American iyo yaive nomumwe mugodhi muguta roKabwe. Kambani iyi kwai yagonzi yagoisa poison muvanhu vanenge vari muguta roKabwe. Idi ticharamba takaringa tichiona kuti zvichaperirepi. Hurumende vachakwera kuMalawi yagoita kuti iite bau munyaya yekuisana neuori. Kureketa kuno aimbova gurukota rezvinoitika munyika kwai apuwa makore 5 okugara mujere nokuda kwokutadza kutekedza basa zvakanaka neofisi yache. Tinoti waenderere mberi. Nyika yeRussia kwai yagopa Edward Snowden mvumo yekugara munyika mavomo zvachese.
izvi zvakatonaka nokuti wari kuratidza kuisana kwawo neAmerica. Snowden ari kuda kutongerwa kuti akatengesa nyika noAmerica, asi iye akakwanisa kutizira kuenda kuRussia ko. Kwai Trump naBiden mangwana vachagoenda kuita hurukuro yokukubana konzero panyaya yokutsvaka kwawo rutsigiro rwemavhoti muzuva ramangwana. Izvi zviri kuringirwa kuti zvichagopa vanhu vari kuda kuvhota pfungwa yekuti vaone kuti vanogovhotera ani pawawiriwa. Heno iko vari kuda kuenda nowaravadzi. Idi takadaro mabi yangu togumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe Onhau.